Tranquila Production. Supamine mu abasikundisiwa atalewa yutu batun muwongweti na umadora mazenzi batiku majubu sunu zaka kwira batiku muri ndiko kwato manjira eko muri ndiko kwato ponera atanikila president nungine chichemu ndezi siwa azizi pamutemu batu zingu zato azinatirevo nekuti wanu awa batitima netemu president nungine chichemu ndezi siwa azizi pamutemu batu zingu zato azinatirevo nekuti wanu awa batitima netemu chichemu changu nichiri pama praise everyday aliku hitarize andizi kunyepa ii aizi paizi ndasu wa jingwa stresi ni rise nekuti jingwa jinanzi $50 ndai president zingu zato azite kuita sabotage kuti muzi kwete pata kati pe chakati ya mite president nyingine chichemu ndozi ziva azizi pamutemu batu zingu zato azinatirevo nekuti wanu awa batitima netemu president nyingine chichemu ndozi ziva azizi pamutemu batu zingu zato azinatirevo nekuti wanu awa batitima netemu saka president ndinoda mumuzika needu government ndinoda mumuzika kwedu ku resident muwomwe tinawo madora mazenzi batiku mashopu zvino zvakakwira batiko muri ndiko kwato manyira eko muri ndiko kwato ponera atyaliva president nyingine chichemu ndozviziva azizi pamutemu batu zvingu zvato azvinatirevo nekuti vanhu ava vatitima netemu president nyingine chichemu ndozviziva azizi pamutemu batu zvingu zvato azvinatirevo nekuti vanhu ava vatitima netemu chichemu changu nichiri pama praise everyday ari kuita rise andizi kunyepa ii aizi paizi ndasuwa jingwa zvese ni rise nekuti jingwa chinanzi $50 ndai president zvingu zvato azvite kuita sabotage kuti muzi kwete pata kati pe chakati ya mite president nyingine chichemu ndozviziva azizi pamutemo batu zvingu zvato azvinatirevo nekuti vanhu ava vatitima netemo president nyingine chichemu ndozviziva azizi pamutemo batu zvingu zvato azvinatirevo nekuti vanhu ava vatitima netemo Natirevo vachitema netemo ndine chichemo azizi pamutemo azinatirevo vachitema netemo.